Moroi shamwari dzangu, ndafara kukuonai. Moyo wangu unobva wafaranuka ndichikuonai ndichiziva kuti shamwari dzangu dziri kudzidzira uye dziri kudzidzisawo vamwe kumba ikoko nekuti kudzidza hakuperi. Learning never ends. Very good shamwari dzangu. Okay shamwari dzangu. Mutsara wedu wevhiki rino unoti une makore mangani. Ngatitei tese une makore mangani. Ngatitei zvekare une makore mangani. Very good. Muchirungu tiri kuti how old are you? Tikuti chi? How old are you? Very good shamwari dzangu. Mutsara uyu unowanzoshandiswa mushure mekunge wabvunzwa nemunhu kuti une makore mangani wobva wamuudza. Handiti? Kana kuti pabhavhadhe rako pai panenge pane maswiti, makeke, madrinki zvakawanda wobva wobvunzwa how old are you now? How old are you now? Wobva waudza shamwari dzako nevanhu vese kuti ndine makore akati. Kwewewe shamwari yangu, umbori nemakore mangani? Kuchindiudza kaneshona kuti iwayo makore awandiudza mangani. Kuinzana nasekuru vangu, iwewe. Alright shamwari dzangu. Pano pamama shona ndepekunakidzwa tichifara, tichitamba, tichisununguka handiti? Muri kumba ikoko munadzidzisawo vamwe tonzwisisana nekuti kudzidza hakuperi. Learning never ends. Very good. Ngatisangane mune zvimwe zvikamu shamwari dzangu, murambe muchingodzidzira muchifara muchiseka nevamwe handiti? Bye bye.